Tava kuansa assignment 2.0. Saka toda kutanga nenumber 1. Asi tisati tapinda mumasolutions edu kana kuti masuggested solutions, toda kutanga taexplaina color coding yethis video. Saka as you can see kuti question yedu kana kuti questions edu tichange tichimanyora in this color which is yellow or orange. Then solutions edu tichange tichimanyora in white. Then kana tiine explanations atoda kuita kana elaborations atoda kuita ari outside the presentation of the answer, iyawo tichamaita color code in a different color. Saka number 1 iri kuti, why do scientists write large or small numbers as prefixes or in standard form? Saka for our answer here, tinoanza tichiti, remember takati hatifanirwi kudzokorodza question, kureva kuti haufanirwi kuanza uchiti scientists write large or small numbers as prefixes or in standard form because ikoko kudzokorodza question. Haufanirwi kudzokorodza question in the process of answering the question. So our answer here is going to be, wanga uchigona kunyora answer yekuti to avoid errors, because remember in our notes takatsanangura isusu kuti writing large numbers or small numbers, it's prone to errors. Unokwanisa kuita mistakes quite easily kana ukatanga kunyora manamba mahombe kana kunyora manumbers madiki anenge ari expressed as decimals. So just the answer to avoid errors, you could be awarded that 1 mark. You could also say to save time, that equally could also be an answer. Saka ye answer yatiri kuda, tiri kungoda kuti muindicate kuti you understand the danger in writing 2 large numbers or 2 small numbers. Let us proceed to question number 2. Number 2 iri kuti, St. George can afford 5 gig of data for his Einsteinian online lessons. Part A, how many bytes can he afford? 1 mark. Part B, express the bytes in standard form, then 2 marks. Saka zviri apa machi ndezvekuti, let us first off answer 2A. In other words, question iyi irongobvunza kuti how many bytes do we have in 5 gigabytes? Saka kuti 5 GB zvinoreva kuti 5 gigabytes. And we know kuti the term giga is actually a prefix. What does the prefix giga represent? The question yatakuda kuanza. So we know kuti giga means 10 to the power 9. Saka here we are going to have 5 times, then taku replace a giga near the numerical equivalent inova yo 10 to the power 9 bytes. Saka this will be the answer. Of which question yati how many bytes, kureva kuti wangachifangwa kuzoexpressa answer E yatova hayo in terms of bytes, but toda kuti inyore as a single number isiri in standard form. Saka kuti uzviita zvichanetse kwakungoda iso 5 times 10 to the power 9 zvinoreva 1 nema 09, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bytes. Then tikazvimultiply zvichatipa izvo 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bytes. This will be our answer. Saka dei wanyora answer yako ukagumira panapa 1 mark waiwana, kana kuti ukazoita go further 1 mark zvakare waiwana. But manje part B yedu iri kuti express the bytes in standard form. Saka expressing the bytes in standard form manje tenge takuda so. We have our answer pa part A iri 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mazero ndinokurudzira kuti kana awandisa kana uchimanyora itai kuverenga kuti tisaita mistakes. Bytes. Saka toda kuexpressa this number in standard form. Actually before tatomboexpressa, this question was looped. Kana chiti looped ndikureva kuti yanga isina kugadzirwa zvakanaka because yaingodzoka at the same place. We are going to discover that our answer is actually going to be 5 times 10 to the power 9 bytes.
that is 5 gig expressed in standard form, and we are going to explain why it is so. Saka kana tichida kuexpressa a number in terms of standard form, remember takati isusu we write that number out like zvataita apo. We have 5 ine ma09. By the way, ma09 anoreva kuti billion, ma03 anoreva kuti thousand, kana ava 6 yava million, kana ava 9 yava billion. So we have 5 billion bytes. Paipa panongochiti ndine 5 gig data. In other words, uri kuti ndine 5 billion bytes of data, which is a lot, but to some of us 5 gig cannot even survive a day because of this digital world. Saka tiri apa, we explained in our lesson 2.0 how we actually express a number in standard form. Zvatinoita ndezvekuti tinodiscover pane koma. Saka kana number yedu yakaita seiyo 5 billion isina pane koma pari express, kureva kuti haina koma yatokwanisa kuona. Zvatichaita manje ndezvekuti tichaisa koma kumucheto kunoku, the furthest right, ndo panenge paine koma. Then koma yedu manje yakufanirwa kumove in such a way yekuti we are going to satisfy this generalized form a times 10 to the power n. This is the general form of the standard form. Takatsanangura isusu tichiti a inoreva iyo kuti, or rather a should be such that, or rather a should be greater than or equal to 1 while it's less than 10. A inofanirwa kuva a single digit number iri between 1 and 10, or to be more express, a inofanirwa kuva a number iri between 1 and 10, full stop. Then n takaitsanangura tichiti this is going to be a whole number, integer, kana kuti simply an integer power. N cannot be fractional. Let us revert back to our solution. Saka koma yedu taisa panapa yakuchimova, ichamova 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Saka koma yedu yamova 9 places, ichibva kunoku ichienda uku. Then takati this is going to be a positive. Kana koma yedu ikamova yakatarisa ku left, our power is going to be positive. Kana koma yedu ikamova yakatarisa ku right, our power is going to be negative. Zvatofanirwa kungosiva. Kureva kuti our answer is going to be 5 times 10 to the power. How many times did the comma move? 9, and it's a positive power. Tokwana yedu kusanyora ka plus panapa. This will be our final answer. Bytes. Remember that in physics, it is a law. Unofanirwa kunyora ma units. This is going to be the answer. It's awarded 2 marks. This question was wrongly put. Haina kusetwa zvakanaka. But the principles anoshandiswa kuiansa akakosha kudzidza. So it served its purpose. Let us go over to question number 3. Question number 3 iri kuti give the prefixes of A 7,200,000, B 0,0000037, C 3 times 10 to the power 8 meters per second, D 0,0000031 meters. So we need to give the prefixes of those numbers. 3A, tichati isusu. I need you to remember kuti takati if we want to discover the prefix of a number, tofanirwa kutanga taconverta that number into standard form. Saka if we take 7,200,000 for instance, we need to convert it into standard form. What we have to do is we discover where the comma is. But comma haina kunyorwa expressly. Hapana patiri kuiona. This means kuti comma yedu ichava at our furthest right. Then we begin to move the comma
in such a way that a should be between 1 and 10, and then n of course should be a whole number power. Saka koma yedu ichamuvha iyo ichiti 1 2 3 4 5 6, kureva kuti in standard form this is going to be 7,2 times 10, koma yamuvha yakatarisa kuvi kuleft, so it's a positive power to the power 6, of which we learned. You can refer back to the table yatakagadzira in lesson 2.0, that table yairatidza maprefixes. We learned there kuti 10 to the power 6 is the prefix of mega, and the symbol of mega, the capital letter M. Remember kuti takati should take note of the capitalization, because ukanyora mega iri small letter m unenge wakuto refer to milli. Saka our answer here is going to be 7,2. Instead of writing times 10 to the power 6, tongoti mega. Let us go to B. B iri kuda kuti titsvage the prefix of 0,0000037. Saka toda kutanga taiconverter into standard form, then tozotanga kushandisa the standard form to discover the prefix. Saka panapa our comma is already put iri panapa. In order for this to be a number in standard form, inofanirwa kumova 1 2 3 4 5 6 times, but in this case yakatarisa kuright kureva kuti it's a negative power, so this is going to be 3.7 times 10 to the power minus 6, of which we know kuti 10 to the power minus 6 is the prefix of micro, and a micro inonyorwa yakaita sei iri 3,7 ineka Greek symbol aka. So this is going to be our answer. Saka so far for A and B, tiri kuona kuti this is actually easy. We should not stress over it. It's not difficult. Let us attempt part C. Part C iri kuda kuti titsvage 3 times 10 to the power 8 meters per second. Mind you, this is an approximation of the speed of light, meters per second. Saka tiri panapa manje, zvatichaita ndezvekuti takatoipiwa iri in standard form kudhara. Saka our go-to panapa, kana kuti the way we are going to think about this ndeyekuti we are going to look at 10 to the power 8. Then todzokera kutable kwedu toona kuti do we have a prefix of 10 to the power 8? Unfortunately, we do not have a prefix of 10 to the power 8, because 10 to the power 6, which is the prefix just below 10 to the power 8, ndiyo mega. Then 10 to the power 9, which is a prefix just above 10 to the power 8, ndiyo inenge iri chi? Ndiyo inenge iri giga. Saka tina 10 to the power 8. Saka situation yatinayo panapa, ngatinyore takadai. So situation yatinayo ndeyekuti tina 10 to the power 8, but hatina prefix ya 10 to the power 8. Tine prefix ya 10 to the power 6, toita prefix ya 10 to the power 9. Saka ndo ma prefix ari immediate kana kuti closest to 10 to the power 8, either 10 to the power 6 or 10 to the power 9. What I'm going to do is, chekutanga, the general rule here is you can choose kuti uda kuexpressa answer yako iri to 10 to the power 6 here kana kuti 10 to the power 9. But I'm going to exercise the instructor's discretion, kana kuti nchakupai advice yekuti you should choose the prefix which is below that 10 to the 8, which does not have an express prefix. What I mean is, kana uchida kuexpressa number ina 10 to the power 8, for example, uchida kutsvaga the prefix, choose a prefix inozikanwa iri pasi pa 10 to the power 8. Reason yatiri kuzviitira ndeyekuti tiri kuda kuavoida decimal numbers, because decimal numbers, they give us a problem, are prone to errors again. Saka in this instance, kana kuti in this question, I'm going to express
3 times 10 to the power 8 ndichaiconverta kuti ive rather times 10 to the power 6. Ndaiconverta kudaro, I'm also going to do the same for that same 10 to the power 8 to 10 to the power 9 kuti tione kuti answer yedu inobuda yakaita sei. To solve this, vatichaita tichadai so, tichamultiplya 3 times 10 to the power 8 ndi 1 in mazero 8, saka 1 ine mazero mangani 8, 1 2 3 4 5 6 7 8 meters per second. And then tikamultiply 3 times this number tichawanani 3 ine mazero mangani 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. This is going to be the answer. We need to express that answer ina kana kuti ichimultiply 10 to the power 6. Saka koma yedu iri kupi? Iri kumucheto kuno. Ichamove many times? 6 times. 1 2 3 4 5 6 panapa. Kureva kuti rather inge iri 300 times 10 to the power 6 meters per second, of which tikaitarisisa tichaona kuti 300 times 10 to the power 6, 10 to the power 6 ndiyo mega, saka panapa inenge yachi 300 mega meters to the power seconds. Ndozo inenge yakaita kudaiso. Saka painenge yava 300 mega meters per second. Ndozo inenge yakaita. Alright. Tikadai isusu kuexpressa iri ina 10 to the power 9 sezvo zviri pamusoro panapa, zvandati tofanirwa kuavoida. Tinenge takuti isusu oro i3 times 10 to the power 8 meters per second, of which tikamultiply 3 times 10 to the power 8 tichawana 3 ine mazero 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Saka 3 ine mazero 8 ndi 30 million. Ndi 30 million because mazero 6 anotipa million, then tina 30. Then panapa tikada kuexpressa iri 10 to the power 9, koma yedu iri panapa ichamova iyo chiti 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kureva kuti our answer inenge iri 0 iri panapa, koma 3. Nemakaita ti 0 koma because koma yedu yaenda pamberi penamba yekupedzisira patanga tichiverenga. Then of course we know kuti kana yakatarisa kuno it's a positive. So it's 0,3 times 10 to the power 9 meters per second, of which inenge yava chi 0,3. Tichiziva isusu kuti 10 to the power 9 ndiyo giga, saka 0,3 giga meters per second. But inini ndati sarudzai ino ishi, toda kuavoida nhau yemadecimals. Mukatotarisa pa solution yataita apa, you can see kuti umwe angona kutokonfusika kuti koma zvayaenda pamberi penamba yekupedzisira, saka zvichafamba sei. Saka in order for us to avoid madecimals because are prone to errors, isusu ndisu tiri prone to errors when it comes to dealing with decimals. To avoid that, we have rather choose a prefix iri pazasi pe 10 to the power n, in this case 10 to the power 8. Saka kana wa answer this question in this way, maybe let me use this. This will be correct, or this also will be correct, but please prefer to use this one. Let us go to D. D iri kuda kuti titsvage the prefix of this number 0,0000031 meters. Saka tichafollowa our modus operandi kana kuti method yatakaascribe. Method iyi inoti iyo tinotanga taexpressa that number in standard form. Saka kuti tizviite, we know kuti koma yedu iri panapa. We have to move our comma kuti ive pa this point because 3,1 is between 1 and 10. Saka koma yedu ichamova 1 2 3 4 5 6 places. Saka koma yedu yamova 6 places, aro yakatarisa kunoko, saka it's a negative power. So here we have 3,1 times 10 to the power 6 meters, of which 10 to the power 6 ndo yatatsanangura kuti it's a prefix which represents mega. So rather we have 3,1 mega meters.
So this is going to be the answer. So everything is in mega for our question number 3. Let us go over to question number 4. Question 4 iri kuti convert the following to standard form. The speed of sound, which is 300 meters per second. B, 12.01 megawatts of electrical power. And C, 0.6 microseconds. Saka A yedu tichayanza so. For A tichati, we are given 300 meters per second. Tikuda kuiexpressa in standard form. Koma yedu iri papi, the furthest right. Then koma yedu ichamove how many places? 1, 2. But iri kumove yakatarisa ku left, kureva kuti it's a positive power. So our answer here is going to be 3 times 10 to the power, yamove how many times? 2 times 2 meters per second. Saka wanga uchigona kunyora wakati 3.00 but mazero awo they actually placeholders. Saka it's wiser kusamanyora. Your answer is going to be 3 times 10 to the power 2 meters per second. Remember, in physics, it's always important with some units. Answering B. B yakati iyo 12.01 megawatts. Saka panapa tina 12.01 tikakonveta mega inova iyo 10 to the power 6 watts. Tiri apa manje tiri kuona kuti this answer does not satisfy the generalized kana kuti general expression of a standard number kana kuti a number in standard form, because takati isusu the general expression is going to be a times 10 to the power n, where a is greater than or equal to 1 but less than 10, and n is a positive power, and n is an integer cannot a whole number power. Saka tiri apa tinoona kuti a yedu 12.01 is not within the range 1 to 10. Saka tichaita manje tichaiexpress in standard form separately, then tozoincorporate into the whole answer. What I mean is this. Tichatarisa 12.01 ish. Tibatati toda kuiexpress in standard form. Saka ichava iyo ngatisema brackets. Koma yedu i ichamova one place. Ichimova yakatarisa ku left kureva kuti it is a positive power. Kureva kuti in standard form 12.01 ingeri 1.201 times 10 to the power 1. Iveti times 10 to the power 6 watts. Saka manje takuda kuicombine tichishandisa ma laws of indices. Atakati tichazonyatso kumaita in mathematics as a topic, but so far zvatifunga kuziva ndezvekuti kana tine a situation where we have a to the power b multiplying a to the power c. Saka b na c they are powers. A ushu na a uyu they are called bases. Saka na tine the same base. The laws of indices state that a to the power b multiplying a to the power c will be a to the power b plus c. Kureva kuti mapowers anoeda kana we have the same base, and also we have multiplication. This speaks to the isomorphy of multiplication and addition. We are going to discover in mathematics kuti kana takatarisa ma arithmetic signs plus na times zvinofamba zvese. Multiplication and addition they work together. Mukatarisawo zvakare subtraction and division they also work together. Saka panapa manje tinenge takuti isusu this is equal to 1.201 times 10 to the power 1 multiplying 10 to the power 6 watts, and this is equal to 1.201 times 10 to the power 1 plus 6 watts. Saka 10 uyu na 10 uyu we have the same base, they are also multiplying. Kurata ma powers acha edana kureva kuti it's now 10 to the power 1 plus 6. Then tikada kuinyora is a single answer
1,201 multiplying 10 to the power 7 watts. This will be the final answer. Ngatiitai C. C yakanzi 0,6 microseconds. Saka here we have 0,6 times 10 to the power minus 6 seconds, because micro is a prefix inoreva kuti 10 to the power minus 6. Tiri apa manje tikada kutarisa zvakare this general expression, tiri kuona kuti a wedu anova 0,6 haazi within the range 1 to 10, saka tofanirwa kudhila naye separately. Saka kudhila naye kwatichaita panapa ndekuti tichaona kuti koma iyi chamuvha 1 place, but yakatarisa ku right kuda kuti the negative power. This means kuti in brackets tawana na 6 times 10 to the power minus 1, then tongonyora zviri kunze times 10 to the power minus 6 seconds. So this is 6 times 10 to the power minus 1 times 10 to the power minus 6 seconds. Then panapa tinenge kuti tinenge takuti we have the same base, we have multiplication, saka mapowers acha edana. It's 6 times 10 to the power minus 1 plus minus 6. It's very important kuinyora sezvairi. It's minus 1 iri kuedhewa to minus 6. Mapowers ari kuedana. So minus 1 is a power plus minus 6. So this is going to be 6 times 10 to the power minus 1 minus 6 seconds. Why? Because according to directed numbers, kana addition and subtraction zvikasangana, zvinova a negative. Kureva kuti here now we have our answer is 6 times 10 to the power minus 7. Because kana takuedda minus 1 minus 6, tinoedda and take the common sign, which is the negative seconds. So this is going to be the answer. Let us go to number 5. Question number 5 iri kuti given that the height of a human is approximately 10 to the power 0 meters and the height of an ant is 10 to the power minus 3 meters, find the ratio of a human to that of an ant. Saka kana tichiansa ma-word problems in mathematics or any other subject for that matter, tinofanirwa kugona kuidentifya anonzi ma-keywords. A keyword is actually a word which defines the question. Kana kuti iword rinotiudza zvatiri kunzi tiite. Saka in this instance, tanzi isusu titsvage the ratio of a human to that of an ant. So the ratio of a human to that of an ant, we have a human to that of an ant. This is going to be the ratio. Basically, kana chinzi titsvage ratio, eventually we have to divide at some point. Saka ratio ne division, they are basically the same thing. So stay tuned and see what tiri kurevei. What we mean is, this is the expression of ratio. Tanzi titsvage the ratio of a human to that of an ant. Saka kana takuita mathematize that sentence, takuda kuinyora in mathematical terms, inenge iri human to ant. And you should also take notice kuti ratio iri order specific. Tanzi human to that of an ant, saka tinotanga ne human tozoita ku ant. Dai question yanga yakanzi find the ratio of an ant to that of a human. Yanga itori a different story and different ball game altogether. So that is how we express the ratio. Then manje takuda ku replace the word human with a number. Taudzwa ena wa question kuti given that the height of a human is approximately 10 to the power 8 meters. Taudzwa isusu the height of a human is approximately 10 to the power 0 meters. Then tikaudzwa zvakare kuti that of an ant is 10 to the power minus 3 meters. Sando manyorora tinoita. Then zvatakufanirwa kuita panapa ndezvekuti iyi takufanirwa kuinyora in division form. Saka inenge iri pekutanga panapa 10 to the power 0 meters ndinonyorwa pamusoro, todivide ne iri pazasi panapa i 10 to the power minus 3 meters.
mapaona. Saka takubva kuratio kunoku, ose ndo manyorerwo anoitwa ratio I. Takuda kuisolva, takuenda takuenda kufraction. But kufraction kwedu chatiri kunyatsokuita division and alright. According to the laws of indices, any number to the power 0 it's 1. Saka generally tinonyora isusu takati a to the power 0 is equals to 1. Any number iri raised to the power 0 inotipa 1. Saka 10 to the power 0 meters ingori 1 meter over 10 to the power minus 3 meters. Ngatingoinyora yakadaro 10 to the power minus 3 meters. But can you see kuti pamusoro tine meters, pasasi tine meters. Saka mita iyi iri kukansela nemita iyi. Izvi manje izvi zvinotiudza a fundamental when it comes to ratio, kuti ratio haina maunits. Hakuna ratio ine maunits. You understand? Saka the ratio it's unitless, haina maunits. And apa taprova kuti nemhaka yei ratio isina maunits. Saka manje zvasiyana nekungokuudzai kuti ratio haina maunits. Takuratidzai kuti nemhaka yei ratio isina maunits, because eventually maunits achaita cancel each other out. Saka kuphysics, sezvatakaita kulesson number 1, pataideriva derived units, kuti sometimes you have to deal with units themselves. You have to be able to relate units in your mathematics. Kuti zoti maunits anobuda ari chii. And luckily for us, for ratio, we don't have units because they cancel each other out. Saka panapa zvataanazvo manje ndezvekuti taanani tina 1 over 10 to the power 1 minus 3. Saka 10 to the power minus 3 inorevei kana tichiti 10 to the power minus 3. We have a general rule according to the laws of indices. Inoti iyo kana tina a to the power minus n, zvinoreva izvo kuti 1 over a to the power n. Saka kana tina a is just any number, to the power minus n is a power. Iyi tinoiconverta toinyora takadai so. A to the power minus n inenge iri 1 over a to the power n. Zvazvinoreva ndezvekuti 10 to the power minus 3 inenge iri 1 over 10 to the power 3. Sando zvatakuda kunyora takaita panapa. So this is equal to 1 divided by 1 over 10 to the power 3. Then we know isusu kuti 10 to the power 3 zvongoreva kuti 1000, because ka power 3 aka kari kutudza the number of zeros. So it's 1 over 1000. Mapaona. So this is going to be equal to 1 divided by 1 over 1000. Tati 1 divided by 1 over 1000. What's tiri kudzokera panapa. Panapa 1 over 10 to the power minus 3. Inoreva iyo kuti 1 divided by 10 to the power 1 minus 3. Of which 10 to the power minus 3 ndoyatazoexpressa iri 1 over 1000. Ndosaka tati 1 divided by 1 over 1000. Then tiri pano tinenge takuti isusu 1 multiplying 1000 over 1. Paitika pidiguration iya yatakatsanangura kuti kana tichiita transition from a division sign to a multiplication sign, panapa we are going to be multiplying with the reciprocal of the divisor. Apa takutaura in technical terms, rather tiri kungoti ucha multiply nei yakapidigurwa. Saka takaitsanangura chiti pidiguration. Saka panapa taana 1 multiplying 1000 over 1, and this is equal to 1000. So inenge iri answer. But question yedu yakati find the ratio of the height of a human to that of an ant. Saka 1000 cannot be our final answer. Rather, our final answer is going to be in ratio form 1000 to 1. 1000 to 1. Satadzokera kumanyorero atinoita kana tiri kuratio, it's something to something. Interpretation yapa iri kureva kuti kana svosve rakareba 1 centimeter, munhu anenge akareba 1000 centimeters. And 1000 centimeters is actually how many meters? You can do the calculation on your own.
because we know kuti we do have 100 centimeters in a meter. You do your calculation on your own. In simpler terms, zviri kungonzi munhu akareba 1,000 times more than zvakaita svosve. Saka ndazoassume kuti svosve rakareba a centimeter. Zvoreva kuti munhu anga akareba 1,000 centimeters, etc. So ndo zvazvinoreva, ndo maitiro anoita ratio. Answer yako eventually inofanirwa kudzoka panapa. Because aya ndo anenge ari manyorerwo eratio. So this is going to be our lesson. If you have any question questions atawekaya, you are free to ask and I'll try to explain in a better way. Otherwise, thank you for attending to this class.